Atize maoko kativhure dare. Mwana wanyanga ina ngurune ngini, paano kore manga? Uwataka indanga Diri. singa sisi angani. Diri kudari. Ali kubani. Jaza makore ali kudara ka. Kare. Sisi geto yenyefu. Kama umebuna nini? Ini yani sisi kwa shawa. Kwa shawa kashaya mjini. Ashaya. Ngonsho chichapo. Umuningi. Saka uri chichapo. Chiba. Saka uri chichapo. Saka padalo. Saka bata baka msala kawana. Kaya watu msala sala kawana. Kwa hivyo watambia. Na hizo tosha msala. Sara bawana ru. Alipo azuya. Oya ngati zikadzirisa. Sara bawana uya. Ngati zikadzirisa. Sara bawana uya. Munhu wakasunga uyu mukomo wakashaya. Ndiye akauya vachachiti mukadzi chada. Uyu kwa. Asi ngati kwa msara bawana. Nyaya zvacho. Piano zvidziro siya akati. Uyu ndiye msara bawana. Andidi. Anzida kuma yangu. Kuma yao. Mutaka. Nangani. Wanokoma. Akungoma. Mwana kashaya. Ni nhumbu yana muri. Ngoma yaka hedwe. Lewi. Komo Ushaya wacha. Sawa wacha wanamna kaka. wana tu. Wana tu. Wana wachachasha. Twashaya akasimunhu. Akashaya akasimunhu. Fumba inowanika sei nemamira. Wakambereketa nyaya dzekuti mutukini wangu ndiye mukadzi womukadzi. Aiwa, kuitasidzo ugara kuti akafa. Tiri kuti isusu wotaura mawanira uchaita pfuma yako. Hauda pfuma yako, hatutora zvinhu akafa. Hautora newe, wakasiwa wari zvoumuni. Asi nyaya ine ndorooneka kuti Iwe shamari, kurumidza kutaura nyaya. Ndinokwedza kubatsira vanhu kurumidza kutaura nyaya. Taura. mukadzi 2018 akabatwa NeChikomba nemurume wake. Abhatiza kuenda kuSouth Africa. Abva anogara 8 years. Abva aorwa ikoko abva mumwe mwana. Ari kumuna. Napinda kuzorera chikudzoka. Chogara. Vanorwa aita mumwe mwana ikoko. Abva azodzoka mu2020. Ndo pakauya mutukini wangu anga ane munhukadzi. Saka kasaida. Abva anyeketedza nemutukini wangu. Mukadzi uyu anga nemutukini wangu abva aenda. Akatosiya atodya. Right, uyu abva adzoka pamba.
vabva vatakura namunhu South Africa. Asi vasati vaenda kuSouth Africa vakabvunzwa kunzi zvamakutengesa zvino vakakora. Vabva vatanga ngoro nezvibage zvezvakasiya zvakimwe zvezvi. Vabva vabvunzwa kuti zvamakutengesa mafunga kuenda kupi. Vakati anoti kuenda kumadziva. Vakapa vanhu pabasa vanoenda kumadziva vakabva vananga kuSouth Africa. Right, 2020. Akazondava 2021 iyeyo muna June indakatenda kuSouth Africa muna Matogoreno. Right. Saka sandatera kuSouth Africa bosi ndakachira mushando. Sandatera South Africa mutwini wangu akadzoka bosi uyu murume akakarora ava kuSouth Africa kwekwe. Vakadzokera kune murume uye nemutwini wangu. Saka vadzokera nemutwini wangu kune murume uye mutwini wangu akabva kushoka South Africa abatiza abva futi kunokuti. Right, anzoka kudaro ava ndopa vakatama kwamba achigara nemurume upi uye vabva tengesa foni yavo vasendera munhu kuti anodzoka kupi dzoka kuSouth Africa. Mutwini wangu abva adzokera kupi South Africa. Vanga achinja nzvimbo vanga achigara nemurume uye saka zvadaro ina ndaenda muna Machi. Tatatanga kugara chikesi muna Machi South Africa kwekwe. Right, kwakasvika nhamo dzemumunini wavo kuSouth Africa kwekwe. Vatsvaga mara vakasi vabva vauya kupi vabva vadzoka kunoku. Right, vasati vadzokera kuSouth Africa mutwini wangu ndopa akabva accident abatsikwa nemota abashaya. Ndandasara ini kuSouth Africa nemutwini wangu nemudzimai wangu. Ava vana kuzodzoka kune murume wavo kuSouth Africa kwekwe. Vakatozongomirira chitunhu vakuno tatabva tavaya navo nechitunhu kunoku muna July because akashaya musi wa 14 June. Saka kubatanidza mari kuti ikwane zvakazochisa muna July. Right, muna July mune tasvika murume avharirwa. Right, akabva asara aita nzarifamiri pavanavo asi murume mutwini wangu anoudza kuti mumbi yangu paenda ane pamiri. Right, zvadaro avigwa mutwini wangu abva asara achiti ane pamiri. Vabva vabvunzwa kunzi dai pamiri penyu pane mwedzi mungani. Vabva ati 2 months. Kanzi alright, noverenga madetsi. Alright, vasara kudaro muna July mimwe August tichita nyaradzo September unoyo musi wa 19 musi wokugovera. Takavata NeChikomba chechi chakabva nacho 2018 chechi. Zvakaitika kuti tizombata munhu Mwana ndiye akauya. Vairara nemwana mushuko mwana uyu. Right, Chikomba chechi chakabva chauya mumba. Bhataro zvese vaitaura vachironga zvavaireva NeChikomba chechi. Right, vachironga mwana zvakambomuremera akabva amuka kwakakwa kumachi kuma4 kuseni. Abva auya padenza amai wake mukadzi mukoma wangu. Mama mukai. Vabvunzira kuti kwanzi dzakaenda kubasa anzi mama mukai. Kanzi tinde kupopisa anzi handi kumba kwedu. Anzi kunei anzi handi kumba kwedu chete. Saka vakusvika vapana pane panze apa. Vati anohimika muchinge masvika panze. Kungomira pachivanze musataure. Vakabva tasiya zvinhu zvamai wangu. Abva azosvika nemunhu amutasi akutaura mumba memwe. Zvavaremera vadzoka vazomutsa inini manje. Vakati mukomanya akakaita basa nezuva. Asi ndauya ndakamutswa napisi kumba uko. Anzi kumba kune munhu. Saka ndokwanotobva zvekwane munhu akasi ndamunzwa. Kata no handei. Kumaidza ndo basa ndicho. Ndikati handei kuti nyaya yezita sei izotaurika mangwana. Adzimai angu akatomboramba kuti anomisa ndikati handiitese. Tikabva taenda inini adzimai angu naye mwana uyu naamai guku. Tikabva taenda. Ndandaskumira pachivanze ndinazomuna kuti asi akutaura mumba zvechokwadi. Ndamutsa bhosi hanzva dzangu akachigara pamwe chete ipapo. Avaita mbindu yanzi ndamuchira chira mukicheni ndimurume wake. Ndanoka dhori rimupapo pawa ndakati ndikumbura munhu anomba mumaitesi abode. Asi akapinda ndanokera hanzvadzi yangu ndikati murume wako ari uyu hanzi ndikati ngavabude panze. Hanzi avakadhakwa kati alright SlyMedia budai panze. Vakabva vabuda. Vachibuda muchikomba chechi ndokwachagura munin'ina wavo ndiye akatanga kubuda panze. Chikomba chimwe mashini munin'ina wavo. Ndikati right, ndimona munhu arikubuda ndiani hanzi ndino rest. Ndikati right, iwo chamwari takuona kusazoramba mangwana. Ndikataura navo chete ndatadzoka isusu. Saka mukoma wacho takabva tatsanangura kuti ndo zvatasangana nazvo mama aenda kubasa. Hanzi saka nyaya iyi paipo pakasiyiwa munhu baba vakabvunza kuti saka muroro zvamamusiya mumba umu zvamamusiya mumusha munomu pakazowana chinoitika mangwana toedza kutaura here hanzi aiwa ari mumaoko mei munoita sei munotaura. Kati alright kuti tichita ngati tinodedza atete vari nemukadzi
Tinoadedza vatete zvavatsanangura kuti ndozvaitika. Atete vatsanangura asati vapindura kati anonyaya ndikwanisa kuitaura ndiri ndega. Ndine hanzvadzi yangu mudzi womwana. Saka anozoti ndapinda pasiri pangu. Madipo vadedza vauye padare andina. Mungomo ndakatodza pamudzi kuenda kuti avatorwa aba vakanitwa. Vakabata ano ini weche wekuno. Takabata kwidza kwekuye. Kati anonzwa nyaya sei. Alright, ndainzwa. Ndau kukata nyaya dzakawandisa nei. Chikomba makaona chikomba. Mwanangu yako mai manini ndakwana baba muno enda kumashuro ya kuno mai yamuna tara chokwani mziwa yes nene banzi mai alishina na mulungu tu Hey, mwana wako mamsika pa opina naye mkati. Mazuri. ngoya Tendero kuna mwana. sina kuifika ile ID. Chekeza yenyu panza. Amise. Jadi meeting meja. Hah? ID. Mana kan kopi? An. ID mambo. Kangoi. ID. Kulina. Na nimpata wangu. Ile knowledge ndizvo zvitaurwa zvinotaura kuti akambobatwa nemusango komba menyu zvaida kuona mukota wemenya iti amumira tomira ari kuda mukwasha wenyu ndo anoshanda naye kumadetector ndizvo ndati ndizvo here vanosendarese kumadetector anofanira akabuya achinokera mukwasha wenyu kumenyu mumbanga akuitei mukwasha wenyu vakaedzerwa vari kubva nemukwasha wangu tinogara pamutete nemukwasha wangu notisu tichienda kusauti nemurume wangu amai izvo zvakabasana teerai kubvunza isusu kuti mukwasha wenyu angarumba menyi mukwasha mbamati ko unoresa icho gemba menyu noresa itotaura nemunikina wangu sasaakaudza murume wangu pai mawakurira mukomboni yekupikone mungaziyo yetiwetire nguva ndokwaidochakanaka taurei Ndaikumira kutaura kwavati havana kudara naye. Vakadara naye 2013 yakatauka kuno kwamambo kuno kwandiri. 2013 iyoyi. Asi haina kwanisa kutaurika nekuda kuti musi wabatwa ndomusi watiza pana South Africa. Musi wabatwa. Saka nyaya hainokwanisa kutaurika nekuti havakawasipo manje. ndizverame amai ende motauranga mwana panzi vapedzana nako asi kuti mwana mufi anopfeka mumpei amai aya tanga manzwa apa nyaya nyaya amaza muzura muzanyani but nyaya tikutaura manje yakagairwa nababa yazotendera nyaya dzepfumo yakaifungo unobhadhara rii ndobvazotange kutaura kuti zvakati nyaya tinoda kuziva panapa dzepfumo aribhadhara zvinokwana bhadhara dhorobha imimi ndimuna
kubhadhara pfuma inoenda kuna baba vedu nevava. Saka havabhadhari pfuma iyoyo zvinhu zvisikabveni. Achida kuramba kuti zvinhu zvamakaita. Vakomana, hatidzokerei tinoziva kuti mukadzi wedu mucharaita baba vava pfuma yavo kubva kwamuri. Ndochokwadi. Saka baba tinoda kubvunza kuti pfuma yavo muda kuwakochanya mwana uyu ari kupi? Mwana wangu akauya kundifundira ndizvaunotara ndikutozvishandisika. Makapuwa mwana wekuti atitambudzi? Wanzi wakauya nenyaya iyo nyaya ikati aiwa inyaya yamakutaura ndeyasabha. Aiwa baba. Nyaya iyi baba achitaura kwashoni. Wakairamba kuti vakaitaura here. Wakaramba kuti hazvizvo zvatiri zvatainga. Kasi makanzwa here nyaya iyi. Wakaramba. Wakainga vanainoita chatakuta chada. Pamusakapei. Ikati pamusakapei. Ikanzi avhura mataka musha medu. Ikati yei. Hawana kutaura. Saka inoita sungoti aiye haisisi yangu. Wakaiteerera. Mwana ataura kuti noresta akaenda kukwashamba. Kukwashamba apinda mubamani. Noresti mudhanoka pawindi. Mama mubva vanovhura chii? Mudhoo. Noresti mudhapinda. Saka hanzi vanga vasina kudzikisa keteni. Saka hanzi ndakabati mama mubva vazonda zvidzo mubva vadzikisa keteni. Noresti akati ashamwari baba wakabvaiza nozoda moto nemwana wangu here. Ngaseusiku usina kufona. Zvikanzi ndakobva kupa pamwe ndikapenyeka kuti ndikuenda kubasa. Ndosaka ndakuya ndikasvika indoyakurara kumba kwangu kwandikajai. Ndauya chokwadani. Hazvi ndakazopedzera ndakushema nezvandaiita ndaitaura mama. Koniyo. Nama. Mwana ndiwenyiko. Zvataura ndizvozvo. Nyaya itaida kuti tasina makuona chikomba chenyu. Dai makotodai zvakaitika izvi. Totoita zvinoenderana. Mamusina murume. Mamusina angashaya handei. Saka noresi chikomba chenyu handiti. Hazvina basa izvo musini musha mavo. Handiti. Ndizvozve. Alright baba. Ava kuramba isusu manyika tichiita kuti akudzanyirai. Nokuti tikuchaja nezvinoenderana nechikomba chavo. Davhuma kutaura tikatsike tuzesei. Noresi chichako iwe. Tikamona nomwe side. Asitavi ya hii. Nomwe side. Unaona nemurumwe. Ambayo zauti bedru rakakosha. Mombe zenyu 4 kuma. Mazuzwa. Mombe zenyu 4. Ani mazuzwa sasa. 4 mombe zenyu. Ndono saina. Andio msaraba wale. Ndono saina. Tuwira ndo badala zile mombe. Wewe badala wewe tutakataura. Sunga yimbo. Na mai. Ura uchitore unonya hadi mwanamke anataka tanda hizo ndesema Nokungere mwana wenyu amakabereka amaya akakureverera ivi. Mwana asikana mtikika. Zviro zvakaitwa mwana kuona. Mimi mufunga mwana wenyu nyaya yataura nezvikaizvo. Anogara naye. Anogara naye. Yachaiodhana. Amaikega. Ngasunze kokana ndataura. Sunza here. Unobhadhara sei nechama. Taura nyama ndataura. Taura nyama papo. Gara ichadaidzira. Oh. Muri chichama ya. Oh. Aya zana kuchaja mombeka. Zata kuchaja zvingoenderana nezvo kana yanga audzwa mashoko kana akaita sezvo zvinongochaja. Hapana pane wataitira fefa. Asi patakutomboita pataura kuti tigadzisire baba. Unogona kubhadhara sei? Kuma nemwoko.
Don't pay 6 months. Tampa 6 months. Antangarima. Buzo mosha akatadza kurora hapo. Akafa. Mazonguru. 6 months. Muverenga bhayo zvizvi. Sikwana 6 months. Tenda mwana sabata mutera. October, November, December, January. Sorry. My? Alright. Tazviva. Ndimazvitaura nazvitaura. Asi wangoti kana zvinhu zvifambirwa panofanwa pane hama yemurume. Panofanwa pane hama yemurume nehama yemukadzi. Andizvozvo. Ndichingomira ngatiye order muno. Arimboitai order muno. Ngavamire tikuzoona ngatiye order. Tikutaura muno. Toda dare neorder. Mangoti jakara ratakura ndakuzokubhadharisa muno. Iyo kana nditsitipedzi ramukoma kana achifambira mari anofambira neimwe hama yenyu munoronga kuti ufambe pamwe chete. Anditi hazvina basa kumukanganisirana kuti vana kushaire vana ndene basa. Mwana uya kugara naye taura kubva musi wazvaitika kuna wamwe manje watabatwa watapa NeChikomba mwana akabvatiza kozina kugara naye abva kugara nei saka hembe dzese havana chakaupa amai imimi mune t-shirt imi budai panzi imimi gogo imimi budai panzi simukaimesa imimi amai budai panzi mama mune nyaya yemwe mukamuteerera mukuteerera budai panzi mangwana munoita hunhu ndabvira kudhara sirika tichida kuona muri budai mapurisa is called these people out panzi mukuona ngava pana vanhu voitangwa nditeerera ndichida kuedza kugadzisa vanhu budai penyu garai mazina atsika vapura ava havakwasi kunyima vava dikisetiket anozisa unoziva tenda zirei ndere mukadzi asi haakwanisa kufambira kuti mari ari wega anoda hama yemurume andizvo saka ine kugara pasi nyange makamudzorera munhu tomuda futi ndizvozvo saka inyamuita izvozvo amai mwana ndimwe wachengetedza mwana vakasina toona kuti pane tension nemwana akakutsemura madhira ako zvadzakwanditi apa agariswa zvakanaka kamuri kamfutifo zviyo mwana haasi kugara nomutoro wako agara nababa wake andizvozvo kana munomuona ariko kwazvinokuita asi kana muchifila kuti hazvigone ndikumuda panapa pandikuona kuti resipi yacho zvinodhakwa nokuti mambotinyepera hazvinatsobuda musha ari kuna baba wake muda anongoya maweekends azvinokuita mazvizvo asi kana muita bhodhi remwana wenyu handimi munogona kutora atifumanikisa asi ari kuna baba wake asikona mutwina baba wake ari kuna baba wake asi tia uno wakanaka kamwana asai ndapedza chienda izvo avanomupa dheti ravo pese ende mugara pasi muchibva pano nemugara pasi ende mugara pasi ava kunozvifambira vega hamuzvipuwe imi mundarawo kuti uri kuona vanaiso avanozvidongorero avo amari
Vachiita.